Doji Pandora. Doji Pandora jeje. Teach Catch MTV hino kupai nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakati komberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teach Catch MTV tinodzifamira Doji Pandora. Shanganora, Chimanga Rakamba Luis, Nyayande, Sadombo, Red Guaremuan, Kamba Investor, Singas, Noda Kuri, Panamombe Tree, Yanin Boats, Akochi, Panamari, Kamba Luis, Karaju, I said, H. R-U-I-Z-H. I-Z-H. Rafarag Maragadar. Visadombo. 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 I'm sorry, Mambo. Last year, muna July 2023, nayo wakaya kwandiri. Zvikanzi Ruizi, urikuona here dombo riri pagwara ra baba ako harichaiti. Inini ndakaita pangu samai, zvasarira imimi wana wemufi. Mai bandawati, mai, andizokwanisi kuisa dombo pasina hama dzemufi. Ndobva ndatora passport yangu ndinova ndinayo. Ndobva ndaenda kuMozambique last year October. Ndobva ndangoona tete hama dzababa kuti ndau yavo tine nhaurwa yedombo rakadai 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 rakadai. Ndine mafotos riripo, dombo racho ranga rane makreki riripo. Ndikati inini ndisati ndaribata handikwanisi kubata dombo rakaiswa because ini ndiri mwana ranga rane makreki. Zvikanzi nana tete wauya muna October, November isinguva ichi yemakuwa. Isusu tinokwanisa kuuya ikoko muna August. August wairewa August pachiputukesi.
Inini mandatoka kuno kuzibaki. Mandataura na mai. Tiri wa hii, taka mbira tiri pangu chete. Mai, ndazwenda kumusha. Ndawuza ama kujaga daizo. Jiganziru wiji. Ama zuhuru kutakuta uraizi. Unotizivirepi. Ende wakazuonepi. Nini ya uti ini takarara mana baba wako. Pasina ame ya ita sei. Ya iwea pano pachi pamusha. Ndika jashina kita sei. Ushata. Inini chinu chino ndiratiza kuti nini ndikwanise kuenda kwa madzangu. Ndine passport yangu 1989. Ndine makore 4 yekuberekwa. Kusika ndamurume mukuru every holiday ndaenda ku Mozambique. 30 days kuhama dza baba. Ndichidindwa passport asa mwana. Ndikaona kuti zvandakuda kuitiswa apa. Pandiri azviiti. Ndobva ndamirira musi wa 28 August. Passport yangu iripo. Ndakaenda ku Mozambique. Ndikatora vana tete nana baba mimi vakati vanowaziwa ndo foto rangu iyi tadzoka kuno ndo hama dza baba tete hama dza baba kwawakabva babangu wachibva wauya kuno musi wa 30 August ndo musi wandakapinda muZimbabwe musi wa 2 my wife iziwa kuti nini ndisapozwisa chi dombo mai ndakavafonera iprinta kuti afoni yangu kana chikwanisa kana kutorwa kana ku econet angari ma cancel the sms cause phone yao yanga yakadzima ama bvadzati ruwizhi uri kunetsekana na mai wako wakasiwa wari pamusha na baba wa mai garase mhuri munda wakatengesa imba mutown wakatengesa saka kuti ngo watsvage papi ndope ndakabva ndafonera mwana wao anowa Charles Mulinda Chale, tinebo mbora baba, ndakataura naye 2:33. Ndo konda tia chale ii, yako. Chale, tinebo mbora baba mangwana, mama wansu kubatika. Aka tenga tenga mkangwa, but ndangula uto kutenda hao. Maya waka delika niku shopo kwa kwa katura zinu mshopo mako. Asi, wangu wari kuno kwa mtoko, wajitweza mwana wani, mwana wangu. Kandangu ita hashakana, kandangu asa wansu kita se, wansu kubatika. Unuwa musi wa 5 September. Musi wa 5 September. Ndukuta ura mafambiru wa kata chi? Nyaya. Musi wa 5 September. Ndukuta ndada izwa. Ni wani huku Mozambique. Wanua wana mistis. Nenda huku msika. Chikanza ameo kwa ya nini ya pana. Yehuti weo kunzo wakambo visa chi. Dombo. Nikakaiwa. Andina kubisa ama za baba zaka uya. Nini ya kuti nini wandiri mwana. Baba angu wakabereka wana 9. Asi mwana mumwe nemumwe ana mai yake. Saka inini handizodi zvekuti inini wana wangu ndakatobara ndine vasikana 6 vandakabara. Vanozodona baba munini nana tete. Ndikaita zvinhu zvisizvo ndagadzira zvisizvo padzinza. Semukona semukomana mukuru wemumusha. Handidi hangu zvakadaro. Hamangadziwe dzibate dombo rehama yadzo. Handina kuramba kuti wabate chidombo. Wakati semaonera tukuita nyaya. Madi mati. Mai wenyu wauye pano. Ndati it's fine. Dombo ipapo ranga rezi kwa musi wa 5. Because takazotaura futi chi nehama. Mai ndine makondacts nao, machats awa. Takamita mascreenshots. Mai ndinovapa mari every day, every month musi wa 7 September. Ndovapa 230 US. Regardless, judgment yandinayo yekudare, yandinayo pano. Inoreva kuti mai. Andipati kuvapa mai. Nenye kuti chinjakasiwa na baba ikampani. Asine kurespekta unu. Nekuchengeta kwa wata wala kuti waka ndita. Ndinuwa mari every month. Andite ziri mtemo edari. Changa mire. Judgment ya 29. Iripa page number 4. Pekuti kampani ina chini chino a surviving spouse. And the machines. Aanzi every month ndipe mari. Ano kakuletwa. Is pe marets. Ano perapachi pagore. Anauramu. Mai pato watu mizira mari. Mai ndaka watu mizira mari. Ndakati mizira mkumana wangu webasa. Nemwana wangu musikana ari form 4. Muzukuru wawo. Ndikati, enda wanonge zire mwana panu gara mbuya. Mwana banonge zire. Mkumana vashuka banuka gedi. Bawana mbuya wasipo. Mbuya wangu wakumba kwesha mwari yao. Mkumana vazika. Bawata bizama rinu swasofi. Ndikafunga kuti samai wani problemu. Yoro kufambo jishamba zire nyika yese. Wachati mwana angu. Ndineda mbuziko newira kati rakati. Ndobe naka vandaona. Message yakangouya
Musi wa 7 iwo ndinayo screenshot. Wandipa Maria Kashoda. It was 7 minutes past 5. Musi wa 6 September. Wandipa Maria Kashoda ndinayo ndichatora mangwana. Ndikati oh, ah it's fine. Ndopa ndafonera mwana wamukomana. Ari kwamuto chausi mirita chaka. Ndikati chale uya kuno musi we Sunday. Mararamira atakuita haasisina kunakidza. Handiwo masirwa atakaitwa nababa. Ekuti wanhu tikafambidzana hatitaudzani. Akanditi Ruizhi handitorinawo mari zviri kutondinetsawo. Ndaitodawo 180 ndisiriwo mari yechi yebhazi. Ndikati handikwanisi. Wana uri kuvhura musi wechipiri ndobhadhara chi maschool fees. Ndakafunga kuti pamwe achaisirawo mhai komi bhe kuti mhai muri kudiwa kumba kuna ana tete wenyu. Mai wanotsika. Kusvika inini. Musi wa 10 September ndo musi wandakasimuka nehama ndichidzidzosera kuMozambique hama dzangu ndikadzoka musi wa 11 kudzidzosera kumusha because ndataona mai wasiri kuda asi zviri munhorondo yekwakamba izvozvizvi wanoti Ruizhi ukaona mai wasiwa pamusha paine wana wakawanda kudai so wotengesa musha woenda kwaunoenda. Unogona kutera ukasvika munhu akarorwa ukaiswa demo hakuendwi Ruizhi kana munhu atokusiya uri nherera ndinofunga kuti kuwabvunza izvekuti murume akakusiya imwe nevana vangani 116 but kuwabvunza kuti pane muzukuru here wamamboti maona mumusha wamaviziwa mai wana wakachengeta mambo ndautaura pamberi pedare rimei mai wana wakachengeta vane mabasa epamusoro tine maengineer tine madokta munani basa repasi ndini anoshanda pachipatara admin assistant ndotora 200 wanyina wangu wakauya ngoti phone yangu ndadzima panze muri yese yanga yakaungana zvekuti inini mari ndotohapa ishoma asi chandongokudzai mai nhasi ndokutora pamberi pedare pfuma yenhaka inoparadza ukama ende ndichidzikadzika nemi mai muri kurumwa nechokuchera asi mandiudza yenyu kudare kuti mhosva yangu ndindakasimudza dombo aiwa mai hama dzababa ndodzandakadaidza nenyaya yekuti ndiwo ini ndiri mwana handikasimudzi dombo ndichikanda pasaiti nenyaya yekuti ndine wanyinyina ndine hanzvadzi zvinozonetsa mangwana kunzi wakashereketa pagwarani rababa asi kana mhai muine kufungidzira kuti inini pane zvandinokuitai pane zvandinazvo ndinokumbira mambo zuva ranhasi kuti mhai wangu ndiwe aremekedzesa mhai ndicharamba ndiwachengeta semachengetera ndinoita. Handina basa kuti dare randitii ndimai wangu asi chandinokumbira nhasi kana zvichibvira ndinoda kuenda kuseri kwechuru ndiri prepared kubhadhara mari iyoyo because ndatogara ndichinongova kubhadhara mari saka ndokumbirawo kuenda kuseri kwechuru ndimai wangu handisi kuvapomedzera mhosva handina nyaya ndiri kuvapomedzera ende handina pamberi pedare chandiri kuti wakanditadzira ndinovachengeta samai ende panyaya dzemari munoona chero mwana achinzi mwana ndimai vari kuda mari hamufatombotina kana respect even pamessage ndiri pashop ndipe mari ndipe chi kongotiwo mwanangu wakadii kane nini mukabvunza wogera apa ndinombovadaidza mai muri kupi ndinombotumawo zikuru wacho endai mupe mbuya mabiscuits pambapo endai mupe mbuya madrink mbuya ngangoyotone mabanana aibva panapa asi ndikushaya ndatadzei nenyaya yekuti ndina mai angu ndakaberekawo haisi mhosva kuvanherera haisi mhosva kufirwa ndozvinondirwadza haisi mhosva kuvanherera haisi mhosva mambo kuona seshoko rakaurwa namai kuti hongu ndiya kutsa mwakwawo kuti handina kutaurirwa nekuti nguva rababa rechindwe reiswe dombo saka mwana ari kukukurira ega kuti ii takakutsvaga takushaiwa nekubata plasi haasiri iye dzaakabata akabatwa nehama dzababa hama dzavana tete wavo ndo wakaita izvi saka zvisinei nekutoti iwo watofungirawo izvozvo kuti pamwe zvamakabata mune zvamakaisa paguva zvinokonzera neserikechu saka mwana ari kutsanangudza kuti kana nesu zvatotirwodzo anorespekta mai wake saka mai
vanhasi vava respect womwana wavo nyango Maria ano apa kana ari pachibuda ari pabasa umwe aiwa yakadaro saka wakatobhinga au mai zvakanaka nekuchengeta mwana wavo saka kuseri kwechiru chinokotsera manzwa mwana ari kutaura nhurondo yenyu pane pamuri kupokana napoizvi ndiri kupokana napo pakawandisa nyaya yandakauya nayo kudare handina kuya nenyaya yakawanza ndakauya nenyaya yedombo kuti hawa goni kuchinja dombo behind mabe nyaya iyi ari kutaura yekumozambique kwekuya kwaana tete kwekunzo inandoziva ndakagara nakamba for 26 years handigoni kuenda pano kotsvaga hama dzababa dzandisina kumbopangidzwa muupenyu hwangu nyaya yandauya naye pano changamiri inyaya yekuti iye neni tisu tiri muno muzimbabwe ende ndiye anoziva pandinogara ende neurongwa hwari kutaura dai akati nyaya iye mama yasvika pekuti tichinje dombo ndichafamba ndakadai ndakadai handaimurambidza nekuti ari kuitawo chimwe chababa vake nyaya ndauya naye ndeyedombo handina kuya nehisti kuti wakaita zvinhu achiita behind my back why zvekuti zveisebladisika zanewotaoziziva kuti semwana imimi mungaregera kutsvaga hama dzababa nekuti hamuna ropa nakamba handivi asi ava vanovakamba zvinovashungurudza kuti vatsvage hama dzacho zvakanaka kuti vaonane vachionana nehama dzababa aiwa chero dai ndiri dombo racho wakangoya kuudza kuti mama akava kuchinja ndaizoudza wokuti mimi pamunochinja dombo ndine meseji wayandaa ndakapa murume wangu munozoisawo pakati ndakaenda zveshuwa kuona ndakaona meseji yangu pasina wakangoisa yavo yekuti baba muri kurangarirwa nevanakomana nevanasikana nevazukuru meseji yangu hapana ende inini handina kuita zviri zvekuti pandakaisa dombo ndakaita zviri bhiraibhe ndakadaidza chechi ndakadaidza nehama dzaaira arama dzandaiziva nhakamba ikudedzi mwana kanzi hama ngaende kuona dombo ndiye akaenda nemunhani wakadombo saka nyaya zhinji zhinji handina kuyanidza kawandaanzi hadzina kuwanda iritongoti iwewe semwana waifanira kutofambaka sekufamba kwakaenda kumozambique waifanira kuenda kumba kwavo kwete zvemafoni waifanira kuenda kumba kwamai mai vanogara muno muzimbabwe padhuze paunoziya asi wakakwanisa kuenda kumozambique ukoroa kunotsvaka hama usingaendi pamba unoti mai ndo zvandaya kuti ndiite mambo ndati handini ndakaronga nyaya iyi ndati ndiwo wakauya kwandiri wachindiudza mai vanonamata ange wakauya kwandiri wakati musha wababa wako usina kumira zvakaita sei zvakanaka ini ndakaita pangu ende nhasi meseji yauri kundiinzwa pane nyaya discussion yekuti wari paguidance imaona hamuchizvono here vakamira zvakati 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 handii idiscussion iyi but raakundoitwa haona kuzodzoka kuti mai basa ramakandituma riya ndaakudii ndaakuchiriita ndo pane yeyavo kuti hanzi dai pakakana makanditaura chandiri kuda kungokumbira mambo nyaya iyi kaii munhu nyakutanga chakatanga ndochakaita sei chakachenjedza mai mukaona dombo rawakaisa mukaona meseji iripo yekutanga wakatonyora wega kuti you are just missed by your wife wana wazokondrubhita mari wakati mai tiri kuvadaidza havasi kuuya mai havadaidzwi nefoni wakadii kudaidza hama dzekumozambique nefoni mai havadaidzwi nefoni mai waizviziva mai makadiscasa kudiscasa hakusi kuita ona there are two things discussion and activity it's okay changa there are two things mai vanotaura kuti yes we discuss but
But the actual activity, haura kunditaura ndaakuda kuchiita number 1, number 2. Iwe unotaura kuti pama message au takanyongwa, hatina kuizwa. Iwe haunoita the same, haunonyomba uchawaisa. Aiwa. Eh. Eh mambo. Ndikutaura. Mai musi wakaziva kuti hama dzauya. Ndo musi wakasimuka kwenda kwa mtoko akadzima foni yawo zvachose. Saka mamirandi waone pai. Iyo ama kuzouya wakanga usina kuataurira ndakapfuwa uchiita anzu ama dziri kuuya ipapa wakutoradzirwa dzirwa nekuti vanhu vanenge vachindotaura kuruzizia here kuti hama dzakuya rudi izvozvo vanenge vatotsama vobva vati ah inini ndega ndichidire jesha ndozvo vari kutaura kuti iwewo wakanditaurira here kuti taakuita iwewo wataura kutaurandati inini ndangovaudza iwo ati takaitaitira yakufoni aio changa mini ye zvefoni zvazvemusi wa2 kutanga kwese kumashuro waiziva program wakanditi mwanangu inini handikwanisi kumira nevanhu vandisina kubvira ndakaona muupenyu hwangu mawanzo kwachitaura wachiti inini kubva pandakagarisana nakamba handina kubvira ndakaona kana hama yake wani saka inini ndakati aiwa sezvo inini ndakatanga kuenda kumozambique 1989 hama ndini ndinodziziwa ngadziuye dzeropa rani rake awa wakati inini handinobvira ndakaona hama yakamba handiuyiko ndirikutaura mwanangu akanga kutaura asi makakonana pahama ndoenyaya yake uya turege zake handina kunge ndakambomuomesera kuti anotsvaga zvomesa pandakaenda kwa mutoko ndakasvika pashopu wakandiudza kuti mune hama dzakaa ndekuti ndakasvika pashopu pamamuri ndichitora zvinhu zvandaitora ndichienda kwa mutoko wai usina kunditaurira kuti mama muri kuenda henyu mune hama dzababa mai pamakwaya pashopu hamuna kuona nhinda makaona murora wenyu akakuudzai kuti mwana wenyu aenda kumozambique kotora hama dzani dzababa ndinototaura because musi wawakaendaka passport inotaura mapepa haanyepi aiwazvo ari kutaura kuti indakatopfurai pashopu hapana munhu akambonditaura nezvechii waizviziva asi wakanditi hama dzakufungidzira mambo ndiri kuti ndakawaudza mayavo ndakawaudza unofaunduuripe something ramai chekuti ndakakanganisaai mweya wavo ucheni asi mai yavatiudzaenyapaneai panda ndinishikundaaranai nazvoakamba anambovhira ndaona hama yake kana asina mubata wataura wachipanda saka wanga wasina wahanya nazvo ende wangaendekoshuwawazvo wanga wasinyadiwa hama dzemu watonyatotaura wega murume ndianopandudza kuti ndimukoma wangu ndibaba wangu ndichiti wangu ina handimurume akaita ndi akakreta izvozvo zvinokuti akandoratidza chii mwana ende aienda nemwana aigara namai avo mai avo asingazivi kuti vari kuenda chii kumozambiqueandokumbirao mai mwana wangu wekutanga anonzi Juana Kamba musi waakabarwa muchipatara umu paakatumidzwa zita mai wepo akanzi nababa hanzvadzi yangu iya yekumbouya mwana wainge anzi Juana ane zita rechiputukisi vanhu vandiri kutaura nezvavo wana tuwandonyo ihama dzababa dzaitovhakacha dzichitouya kuno tichikura ende inini papasipoti yangu iyi handina kutora pasipoti yemutoro kana ichi ndaipedza 30 days kubva 1989 kusvika 1997 pasipoti ichiperai ndaienda kuholiday yemuna December yemuna August hakuna murume anotakura mwana ane 5 years hongomuti njoo kusango munonga muchiti ari kudzoka achibvepi mavhiza aya aisirwa newaberekai ndinayo evidence yekuti hama maidziziwa ani mai uyu zvaaienda kumozambique achidzoka pamaholiday apo maigara naye ndaigaranaeuyuasi maigaranaasi maimona achienda mazvaari kutaura changamiri
Kuana, nyuti kuyu haku zizia hama zese mazita kwa zia. Hai, nina mbezi. Right. Imi mchai kwa zae ere kuti hama zuye kundu atenda. Kade ima isa zia. Hai, kwa nacha nishenda ira. Eda, pana kana waka mba marara mire na kaira nao pa 26 years. Kwa nwesu wamu wa iwi ya wa waipa majusa vila wa iya kumoza. Tikinda iwa. Antita mbile iwi. Andai mbora mbila kamba kana wandi. Ei, toca a chamba me. E minha mãe do da cuti na baba. Esse jogo a o mai, jogo mai o a o te o ano todo o acaba chegando. Funyango a o paga squatuka, yango paga seam. Ninda e cumbira pune o cuti. Daí ango arara beats. Tare ke kutonzerana na mai ukumbira mai takapata katadza pa takakanga isatodi otungotsvaga something yongoti mai kuti moyo wawo ni usununguke iwewe zvinhu zvako zvekufambire zvakanaka ngo badi chete chakamira ndaida kuti ya mashu wangu anoda kutanganiwa noti awa ando mai nyakutomora asi kuti wafare sezvinhu zvamanga mbimitira pamwe chete zvezvakangonaka kuti ungozvipira kuti wototema kuti wakudzikisire mwomwe motoregererana mototanga kupa kuenda mberi ndokuona sounge pasina nyaya yakambonyanya kukura hayo inini chandinoramba inini munhu akaita zvezvwandini kungosuma hama kuti musha waibva wababa wouya woita zvinhu zvavo hongu ndini ndakaenda neshoko asi ndasvika neshoko ndine mutemo wandinopiwa semwana kunzaiwa haufanhi kuita zvinhu izvi uri wega nenyaya yekuti makabarwa makawanda zvinozonetsa mangwana semataurira andiri kuita for sure imhosva iri pamberi pedare asi ndoda kutaurirai baba wangu asina mudzimai mumwe titori ne wamwe wana mai vatori muno kumagamba kudumu tine wamwe wari kuHarare asi wana wavo wakauya kuprogiramu saka inini kana ndakokwa ndini ndainisheta asi wanzi dzoka wogare pasi uri mwana wozonzi nana baba chiuya programu yedu iri yamusi wakati wodzoka woudza mai mai wobva wati inini hapana hama yandinoziva moda ndichidiwa ndotora mbereko ndovabebereka here ndotora mbereko ndochivabereka awa ndo mai waunoziva ndo mai wakagara navo kana vangu ndovaziva kana wangu ndovaziva ndatine wavo wakagara navo tese mwana wese wakabva takagara navo iwe chiisa mwoyo pasi ubate maii ndozvandationa kuti mugarisana namai zvakanaka mai woziwawo kuti mwana wangu iwoziwa kuti ndimai wangu mai ndagara ndichitova respecta zvakatodarikidza zvekuti kana wakati ndino ndinowatukaka ndiropo kuti munhu akatukwaka ari sapodzi kuenda kupi kupolisi wosungisa chi munhu ane kakuhwanda kaanoita kana paitika nyaya ndinofunga kuti zvakatondishamisa kuti ndichibva mumozambique musi wa 11 ndiri kusvika kuchipatara ndiri kufonerwa musi wa 14 ndiri kuona samoni rakadhindwa musi wa 12 ndikati aizve asi pane munhu ari kumasekozi mangu ari kuti genge yaya yaenda munhu yaayega because advantage iri kutekwa panapa ndenyaya yekuti so far ndini ndiri ndeka asi vamwe vangu svondo rakapera wakauya ukapaka motikari dzavo wakauya wanyingi navo zvikanzi paitika rambo tikatombomira zvikanzi paitika rambo tikati azvikanzi isusu isu hatingamiriri hatizivi kuti enda wakatodzokera musi wesande kumozambique but wangu wakatozvimirirwa kuti aiwa mumwe wedu haana kuita zvinhu zvake nemusoro wake ega nesuwo asi kana mhai wari kuti mhuri yekwakamba kwete kuti inini kana wari kuti mhuri yekwakamba ndinodzoka neshoko kwakamba kuti awa mhuri zvatakaita zviya zviya takakanganisa chandiri kuramba kupomedzerwa mhosva yakaitwa nerudzi
andiri pi mosha ibi zindiri ndoto. Na asi ndika piwa mtu wangu yukunzi padari rino imu. Urugu nzibaruli wa mumbe 10. Dino toka kuruzwe. Tidombora maka batari yali. Urugu li wa mumbe ngani? 10. Pete kunangana nini? Ndo nyangu ya ntungu la mirachati. Kuta andipanisi kukuri pa mtu wangu. Ndaka zumira asaru ishi. Dino tosa mudairo rechi. Ere zinza. Sema fambiro anda akula. Ndakura au. Mwana wangu festi bonani at 20 years. Acha zuda wana tete. Acha dana baba mnimu. Ano suwaone epi. Ini ndika ito mbimbi toka. Njonga ta gazira inini upenyo wakata mwana babongu andi wandu andisha takura rama ndoda kuti wanaongu wazio hama zangu ndoda kuti mzima yangu wazio hama zangu kamba kuna kutu wangi kamba chikara wangu kamba chikara exactly uwe wema garaji uwe magaraji ee apasi sina chimisha kepa nupasi kuzi Ndocho kwa hivyo. Aywa, chakamu. Ini ene muna doati muna kana alikura rama nungu mwake. Munoro mga jubeni. Waka mba ombo ni chilema. Waka zi wakuti kana ndazo kura ndiri chilema. Ndoda kura rama. Taka waka complex. Yari kutoro mtaku ndipa mani. Nyandaka waka ni mungu mewa. Andisu kukui wama yake ya mungu mwake. Iri kuba shoku ya taka waka ini ya mungu mewa. Yes, kuditite wakamba na uye domo. Saka, kamuru kuda kuti muripwe, inini ndenda kutura mashoko, kutimai wakati warura kutuaripwe, ni muri ese kwa kamba, ukanganiswa kwa takaita. Yoshita nungwe, iya tino tuma kudare, kuti aywa, mayoru mpaka kanganiswa, mwane mpaka titaurilo, ndaka kontributao, kana nasi doboracho, eo the same kunyunyuta kwa mkwa ndichora kuti makamaka nyora kuti missed with your loving wife iwo wakundotiwo missing with your loving children wasingasiiwo wasingaisiwo futi wife saka zvikuramba ari pachi makakatano saka iyo yacho yaifanira kuti indobviswe with your loving children and wife moisa zvose zvodi zvofamba wano nyorera that here wano ndono nyorera that message so that it and capacity ngale sadi apini kamisore chanka kali bandandi sina kuti musi inini kwakamba na kumboita mwana ndosa kwa wachindi tanicho saka zvirikuitika ndezvekuti iwo akaitawo zvino zvavo nemhuri ende iye ari kukava nenyaya kuzva kuti vanhu vari kubawo vari kumozambi Zvekuti wandirambawo nekuti wandipa bhukuro mukuma wangu akafa asina kundipa bhukuro ndisina kudzi rekunge ndiri kurarama mumusha makamba nevanhu vari kutaura zvava zvakangonaka zvavakaita kuti wachigarawo wachiita zvavari kuita wandibvise asi chandiri kuda ndechekuti pandakaisa dombo ndakaita maexpenses angu ababa wangu handina mwana handina dare randinogara ndiinawo Chandiri kondini chete vichiri kura mzimai wa baba wangu. Sindu wa sasa ndide mumuri kwa baba wangu. Zazo kangona kwa kutuwa gara waka. Na expensive wangu ya kiso wangu mbo chiti kabo. Ndozo angaa vila mbuja. Mungu na kura yazo. Mambo. Mambo. Mambo kukira kutawa mambo. Zini zandiri kutawa pano. Zine mapepa mkati. Dombo, ndofunga kuti manzwa, wadari wenye wachifunza, ndiye kamba chikare. Dombo rangarina wa kamba chikare. Atishori, mai wakaita basarani, rawara kamaka. Asi manzwa wachiti, muruma wangu wakangu tachipeza kushaika. Dombo ndakamba ndato wakirida. Isusa atidi kunyanya kufugura hapuka. Titukuzo notipa social media. Muno ziwa, musi unofamunu. Ndo musi unobuda ma true colors. Ekuti pano hatisina chi? Ukama.
chekutanga inini ndinotora kuti adzokere kuma kumashure ndosaka ndati inini ndandirukumbira kuseleke pensi inini zvandandirukumbira mambo chekutanga mutumbi wababa wangu urere pafloor takakumbira mai kuti mai tirukumbirawo gumbezi rekufukidza mushakapfu zvikanzi namai baba wenyangu asina gumbezi zvese zvamakawaka izvi zvinhu izvi ndaiva muovheti ipenjeni yangu yechiovheti baba wenyu hana chinhu pano tobva taenda kumunda tikati baba zvausina coffin it was 2009 musi wa18 March ende ndabva ndafara wataura kuti havazivi hama dzakamba but regera ndivarangaridze semwana baba wakafana 20 minutes past 5 muti imimi manga musipo manga maenda kuMozambique koiga mai nini wedu wainzi Tianora tikakufonerai muri kuMozambique mai baba waparara kusisina ndisati kuti handei kusere kwechi kwegwenzi baba waparara pasisina mai wakasvika mutumbi wababa wadomuflo kuchipatara kwangu sina magetsi by that time mai wachibvati hapana chasiya munhu mukwasha anova ari kuBulawayo akati endai kufirst funeral mungotengere atezvara angu dombo nenyaya yekuti pandakaroora wakaramba kutambira pfuma yangu akati inyaya dzaiitika mumusha mwana aida kuroorwa angasiri mwana wepamusha pakaita makakatanwa emadzimai ndakutozvionawo ndatokura kuti makakatanwaya naanoramba aripo mai wakati handina mwana asiri wangu anoenderwa musha mani mangu mwana angoroorwa musha kwake baba wakaramba nepfuma yacho mai wakatuma mwana wavo mukomana kotambira pfuma yehanzvadzi yangu mukwasha akati handibhadhari pfuma iyoyo ndinobhadhara zvamai chete wachibva wapedza kubhadhara mukwasha ndiakatenga kofini rakagatezva mai vachingopedza kudaro nenyaya yekuti kwangu nemombe kunyazura kupurazino dzemiyaton vawatengesa mombe dzemufi vachibva wakira murume wadombo atimbova blame zvazviri zvavo wachibva wakontinya nekutengesa kwavo tarisana problem nazvo bhokozi vanga vari mai zvazosara watarisana nemba 2012 after 3 years file ratio 593 wakaregister estate musi wa13 March 2012 wachibva waregister wachingopedza kuregister estate estate isati yatopera mai ndaigarisana navo pamusha ndakazongoona pangu yavanhu zvikanzi imba yatengwa ndikabuda ndikangoloja kwakumabvazuwa property yauri kutaura nhasi ini ndaisatozivawo kuti property iyo iri anda kamba chikara kambani ndaisaziva kuti kamba chikara kambani chii ndazoenda kuhaikoti ndochinzwa kunzi aiwa kamba chikara kambani ka ine masharholders ina investor kamba najuria mariamu kamba wanonchete wangu zvikanzi apa takuda mapepa chero motikari iri pane zvinhu zvakasiyiwa zvinanda kamba chikara kambani ndo zvinhu zvakanzi natete ininiwo ndanga ndakangonyorwawo handina simba nazvo iwe ndiwe mwana mukomana wachibva wandipa inonzi power of attorney kunzi ndizosvika kugara pashopu changa chisiri chido changu kana kuti chido chavo chido chemapepa edare kuti ini ndandine 50% dzaatete angu vandaita 47% dzeumwana vananzi major shareholder vandangoapoindwa director ipapo papo kwete ndaisatozviziwa ndandiri kuseri kwegwenzi ndanga ndiri mwana by that time ndandine 26 years dzekubereka ndasikatozviziwi kwakunzi tora kwamamotikari yebaba wakotora chii handina kuwamanikidza mai wakatora muchato wavo chapter 37 wakangoregister estate nanhasi masi wabhozari ari pano mumhuri yedura ndaida kungoti namhaika tiyanane zvisina kuripisana mai ndo respecta samai ndoapa mari every month chero nhasi wanzi wanditoke ndotowafonera mai muri kupi ndatoma muzukuru mai muri kupi mabhanana wabvunzei atimbotokanira nenyaya idzodzo chero mameseji ndinawo saka ini ndiri kuti iyi haisi nyaya yekuripisana inyaya yekuti ndatofarawo ndandauya kwamambo tiyanane semhuri tirarame upenyu hwakaita sei hwakanaka imimi muri vamai vangu inini hamungandiripisi mungoti dai ndandiri mwana wenyu mai mungafarere kunditi izvozvi ndasiya basa kuchipatara mai ndinewo mhuri yanodawo kuchengeta imimi wacho munodawo kuchengeta injikaeredzirume baba chawakasiya mudhuri asi mudhuri wakasiyiwa uri anda kambani kambani yacho ndeyemhuri handizvei saka inini ndakuitawo kuti aiwa baba waichengeta mudzimai wavo nezvinhu zvipi izvi inini ndasara sababa semukomana mukuru rega ndingochengete machengetero aita baba wani baba wangu asi pane kakusanzwisisana ndongokumbirawo kuti nhasi ka ndaya kutaura nhunha dzangu pamberi pedare ndoda kuti
kana paine nhau dzemakuwa rabuda kuti tieta kudaidza mhuri wakambo kuti makaita makuwa mai wazvisingadini vasingazivi kuti varipirwe nemhuri nekuti uyu ari ega hatikwanisi kuti muripise nekuti ara kudisa pachena kuti aiwo iyi yanga iri programu yakaitwa nemhuri nehama dzekwanoti wakambo imi mukati hamudzizivi asi taabudisa proof yekuti ari muduku aiendako kairi kana katatu pagore rega rega achindoonana nechi nehama ndikataura inonzi blood is thicker than water nekuti uyu ane hama dzake ndo hama dzake dzeropa imi muri mukadzi auya mumusha ende tichiona zvakare zvichitaurwa tinoona kuti runzi hapana issue you have no issue inoona kuti hamuna mbereko iri mui mumusha zvakare mikwakamba saka nhau iyoyo nao totoona kuti asi patinokumbira iwewe kuti mundotigadzirise inscription iri paguwa mwegerewo mai nekuti imimi makaita chitsvambe chekuti makanga makasiyiwawo maakuenda maakundowasiyawo ipati papo handirambi kunyora handirambi because kunyora guwa kunoita $8 mari yandatobvisa kunoku yakatowandisa zvekutoti izvozvi ndinogona kutoti ndichitopedza ndine mamota panzapo handei pakosi kosi nyoranyora domboiti handirwadzivi neizvo ozviita ndozvataona kuti pasha kudii nekuti imimi kana maakoega iwo haana mbereko saka hapasina pauchazivikanwa panakama saka munozviita izvozvo then iro kadaro achida kurisimudzira wanozoita taura mudare kuti rosimudzira iwewe ndowatinonanga kuti uzodaidze mhuri yekwakamba kuti zviyai mai vari kugunununa onda kuti varipe panhau yakati ndirambei nekucheketa mai aandiaaipamberi nyika isiri kuona mai ava ndinovachengeta kusvika muguwa handitadzikwai ndimai wangu wakandirera kubva ndine 2 years ende chero tikachinjana mashoko ka wanotoziziva kuti rwizha hatadzi kufona chero ipapa pandakadaidzwa nana zinembe ndakatovatumidzira mari musi wa7 kuti endai mobenguya waite se warara handina daka nawo mai handina daka nawo.